Wakambozviona here kuti kune vamwe vanhu vakangotumwa kuzongobatsira? Ingava shamwari, ingava hama kana kuti munhu wausingazive. Wongoona wangobatsirikana pasituation yaunga uri watoyambuka nokuda kwomumwe munhu angokubatsira. Izvi zvinokonzereswa nei? Zvinokonzereswa nekugona kugarisana nevamwe zvakanaka. Zvinokonzereswa neunhu hwakanaka pakati pevamwe vanhu. Ngatigadzirisei nharaunda dzatinogara nekugara nevamwe zvakanaka zvinoita kuti kana totaurwawo mazita edu usipo paya rinotaurwa mune zvakanaka kwete kungonzi uya uya here. Izvi zvinokonzeresa kuti chero pawasvika unonzwa mumwe munhu achingonzwa kuda kukubatsira, angava mazano kana nezvimwe zvinhu zvakadai kusiyana siyana. Mungava mukombi watsikwa nemunhu nemistake, nzwisisanai, usangomanyira kukwidza voice, hauzive pamwe uchabatsirwa nemunhu iye akutsika, pamwe uchabatsirwa nemumwe munhu angoriwo mukombi nekuti aona kuti une hunhu hwakanaka. Saka muupenyu uzive kuti kune vanhu vakatumwa kuzobatsira, ingava hama kana mumwe munhu watenga kuona nhasi, unotoshamisika kuti naimi dai asiri murume wandakazoona, handitozivi kana zita rake, akazongonditi ita so ita so ita so, ndikatobudirira muupenyu. Muzuva ranhasi ratiri kutaura kudai kune vanonzi Gogo Chihoro, havanei nekuti uri mutema, mutsvuku kana kuti wakakangavira. Gogo Chihoro vanobatsira munhu wese, havanei nekwaunobva, background yako kana kuti unoira mutupo upi. Ende chavakanakira Gogo Chihoro, havaite zvekudzvanyirira vanhu kuti vaone kuti iwe une chipo chako kana kuti iwe une mabhizimusi yako, voda kukutorera, nekuti iwe munhu ane tunhu twake, munhu anozviraramira comfortable life yake, munhu akangopiwawo chipo namusika vanhu chekuuya kubatsira avo vanodawo kubatsirika. Nhamba dzamuri kuona pascreen ndedzaGogo Chihoro, mumwe wevamwe vanhu vanobatsira vanhu zvatisingagoniwo isusu vanhu kuonawo nemweya, ndo zvavanokwanisa kuita, angava mazano, chivanhu chedu nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Ungava wanetswa neurwere kana kuti une hama yako yanetswa neurwere kwemakore, ungava uine bhizimusi rako rauda kuti riende mberi rirambe richisimuka, ungava une zvinhu zvaunodai kushuwira mukati meupenyu hwako, uri kubasa kwaunoda kudai kusimudzirwa, une zvaunodawo kuti zvinge zvichichinurwa mukati meupenyu hwako, ndo panopinda Gogo Chihoro. Izvi zvakuda vanani? Zvakuda matrue believers nevanhu vanoziva kuti kune vanhu vakatumwa mukati meupenyu kuzobatsira mumwe nemumwe. Gogo Chihoro namba dzavo ndo dziri pascreen, havasarudze, havanei kuti ndiwe ani, vabatei ipapo, vanokubatsirai zvese zvaunoda kukubatsira muchivanhu, kana even maideas general, kungotaura newe kuti muzukuru, woona unofanira kupinda neapa, wonobuda neapa, wonotsika apa, wojamba apa, zvakanakanaka. Ngatibatei Gogo Chihoro vanobatsira vanhu zvisina kana kurwadziwa, zvisina kana kunzvenga nzvenga, vanongokutsemurira nyaya sezvairi kusvika wasvika paunoda kusvika.